Ndichikutambirai zvekare pano paHadzirare 263 pano pachenga ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara woturn on the notification bell so that pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Panapa uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndatisubscribei, ndatilikeyi this video, ndatisheyei this video kuhama neshamwari nhaika. Zvinobatsira kuti vhidhiyo rinoiri vakawanda vave vachiriona. Vadikani, mhuri yeZimbabwe, vanhu veruzhinji vanga vakamirira mashoko achataurwa navaBlessed Geza. Zvisinei zvavanga vakamirira mashoko avanga vakamirira kubva kuna vaBlessed Geza, vagadzira vhidhiyo izvezvi iro ratotouya naro fast kuti muzive mashoko avataura. Pamashoko avataura vanga vachiti ivo, hazvinetsi ndichakuisira iri vhidhiyo rachona kuti uzvionere wega, but vanga vachiti madhemo amaita mustreet manga mune peace ende manga mune runyararo, ende vanga vachiblama mapurisa kuti boy remanga muchiita mapurisa takati toda madhemo asina noise mukati, asi imimi ndima muchitanga kumhanyisa vanhu. Soda kuisira vhidhiyo, wapedza kuona vhidhiyo toda zvaunofuka mucomment section. Ini saHadzirare ndiri pakuuya nenyaya sezvadziri, handina nguva yekuwedzeredza kana kutapudza nyaya. Saka ndichiti subscribe and turn on the notification bell nekushare this video kune hama neshamwari. Zvinobatsira kuti veruzhinji vave vachiona. So zvanda kuita madikani, ndakusiyei muchiona vhidhiyo, ende mubvunzo wandiroda kubvunzawo ndewekuti uchiri nepatience here, uchiri nehope here nenyaya yavaBlessed Geza. So zvandoda kuita, ndakusiyei muchiona vhidhiyo, pedza kuona vhidhiyo taura zvaunofunga mucomment section, ende vachataura zuva ravachazivisa update, ende update iyoyo vati inenge ine moto ende inenge ine fire. Dati muone vhidhiyo, pedza kuona vhidhiyo taura zvaunofunga mucomment section. Ini saHadzirare ndafunga kukutizai. Much love. Or better still, just design Mutamba ndoda kuyambira chimwe chinhu. Vana veZimbabwe vane right to demonstrate. That is their democratic right. Muconstitution yedu yenyika unoda kuramba uchiita zvinhu zvei zvamaita Zana Smith. Saka iwewe constitution yakabvumirwa navanhu more than 99% yemhuri yeZimbabwe, ndo constitution yavada kuita through the window. Iwewe Mutamba, look Mutamba, I'm giving the last warning. Emerson Madezi ake ari muofisa number. Iwewe chakupfekedzwa saga kana ukapusa. Siyana nemunhu wako Mutamba. I've called for the 31st March protest, and people took heed by closing their shops to allow for the protest, but the police decided to block the people. This shows Mnangagwa's fear and desperation to cling on to power. Let me remind the police their duty is to maintain law and order, not to foment chaos. They are supposed to protect citizens as they exercise their constitutional rights, not to tear gas, them, to deny them their rights. The police are supposed to protect the people, not criminals. We include Mnangagwa himself. To members of the police force, I would like to open your eyes. You can't be bribed with $50 to deny your fellow citizens their constitutional right to protest, yet the exit of Mnangagwa will benefit you. Currently, you are getting slave wages. You need to send your children to school, to get good health care, to travel on good roads, to eat decent food, among others. But this government
you are protecting is denying you this. Open your eyes. Emerson and his Gananda, led by Dagure, you have to go. And you, the police, together with soldiers and the CIO, you have a duty to protect the public from Emerson, the Dagure, Kabari, and the mercenaries they've hired to terrorize you. Dagure, na Emerson wako umbava wenyu nokuderera muri Zimbabwe wanyanya kuenderera mberi. Ropa rakadeuka richideukira ivhu iri, right? Mawo veterans na the late President Robert Mugabe nepovu yeZimbabwe vakaita chirongwa inonzi land reform, kudzosera vhu ranga ratorwa riri mumaoko mevashoma shoma, maoko evachena kuruzhinji rwevanhu vatema. Iwe naEmerson munoda kuita reverse chirongwa cheland reform program, muchida kubira vanhu land and muda kuba land yese yeZimbabwe, right? Muchishandisa mabhengi enyu and mabhengi enyu kuti amakaba. Wakamboona chirongwa chinonzi kana chiri genuine chinonzi chinongofainizana mabhengi maviri chete. Because zvazvinotaura nezvekuti vanhu vakatora loan kumabhengi ikoko, mabhengi aya achadhimanda matitle deeds, adhimanda matitle deeds, zvinenge zvaakureva kuti panguva yavanenge uchisevhisa chikoreti ichocho, lendi haisiri yako, ilendi yebhengi, but indirectly ilendi yaTagure naEmerson. Noonawo kuti ukakona kusevhisa chikoreti ichocho vanotora lendi, but muzvezvo zvakutaura zvazvina basa. Nyaya yenyu yokuda kuba land, yokuda kurivhesa land reform program, right? Siyanai nayo iyoyo. Tinombotara zviri kuti siyanai nayo, but we know very well kuti by this week uyu munhu uchaita muendesi. Saka handisi kuona chirongwa ichochi ichi chichienderera mberi. Imwi mazanpi ebeauty, siyanai neunhu hwenyu. Yeah. Wamuri kupurigwa nana Mutamba, nana Paradza, nana Machakairi, wokupfekedzana maunifomu echipurisa, muchiharasa vana baba nana mai venyu vari kutsvaga raramo. Izvi zvatiri kuita izvi hatisi kuzviitira isusu. Ndinogara ndichikutaurirai kuti isusu we are in the afternoon of our lives, but zvinotirwadza semacomrades kuti tikusiyirei nyika inenge yangova gwenga yaparadzwa naEmerson nekabharo yake. Saka maefforts ese atiri kuita tiri kuitira imwi
nemuchine raramo yekuenda mberi, nemusina mabasa, ndimwe makuwanikwa muchiita zvemadrugs nezvimwe zvakadaro. Tiri kuitira imwi vana veZimbabwe. Saka toda kuti mayuthi musare neunhu ihwo. Iwe mupana unozi kuda kwacho tagwirei. Mupana usatamanisi. Waita mwana mudiki Sereki. Right? Nhoroondo yako youtsotsi nemakaro tinoiziva. Makaro aunoti pamwechete naEmmerson muri kuba ufungi hweZimbabwe muchigovana. Tinomaziva ese. Ndokwati last time takazvitaura mapirwo ari kuitwa makambani including mamainzi ehurumende ndione monopoli ungopiwa pasangana sendro wabvisa. Right? Mabanks, wakapiwa. Right? Pachena pasina zvawabvisa. Kana pachitova nemari inobviswa, hurumende yacho ndiyo inotokubvisira. Saka zvese uori hwese taakuhuziva. Uori hwako haugumiri ipapo chete. Une appetite youori iwewe. Waparadza chechi yeSavada iwe. Iye manje muchechi yeSavada chaimo mune boboto rwozopiwa. Uri munhu anokara. Pose pawasvika unokara. Kana vanhu vachitanga kukuona varingavuka kuti taona munhu waJesu chai. But hapana munhu akaipisisa sewe muZimbabwe. Right? Unokanganisa chechi yeSeventh Day Adventist. Right? Chechi akane chiremerera takadaro ndo chechi yeduwo isusu. Right? But uri kushandisa mari iyoyo uori iyoyo uchitenga vanhu uchikoza confusion muchechimo. Right? And kwawakuenda kunyaya dzepolitics, politics dzeropa, usati dherera wazviwa. Ndati usati dherera mufana iwe. Usati dherera mufana iwe. Thousands and thousands of people who perished. Vachifira nyika ino havana unofira iwewe kuti uite madiro ako muZimbabwe. Uchifurira neEmmerson wako, uchifurira neOxilia wako. Right? Kuti uite president iwewe nyika inewe pawakati mhai pababa iwewe. Ukwane mupana wazviwa. Ukwane. Kana kuti inako unopikirwa doro kumusha kwenyu. Unonyadzisa man. Haunyari. Ungoti vanhu vese ava vanhu vese. Right? Vosafira iwe. Mabusiness. Une advantage yokuba. Church. Uri kuparadza. Ezvozvo vanhu havachaonani muchechi yeSeventh Day Adventist. Right?
manje wauda kuwana upresident weZimbabwe through the back door uchikopwa iwewe. Now what's next? I've decided to call off the protest. This is because I've gathered intelligence of an evil plan. Sean Mnangagwa bought explosives. He wants to bomb certain targets tonight and blame it on me. This will be done to label me a terrorist. We had our peaceful protest today. Now, let's call it off for now. A statement has already been made. I'll come back to you on Wednesday with a very, very crucial announcement. This will change the direction of things and take us to a higher, new level. Thank you, and God bless you.